Akuti chiko munhu. Diva kwenda kwezongana lakho. Ayatumira kana sida unongera. Ayasidiwa. Diva ndiani? Diva zonke. Anotumira na sida. Kushati. Kushati ndi yo. Muri amameki, wabona sanyanga. Ndo chimoko chake chache sisters. Oh. Hanzi ndoutywa mari yese narisi. Hanzi ndoutumirwa madollars. Mari yese mgare. Mari apostolic. Rizi nachi jamba mfeso wake rizi. Jamba mfeso wake rizi. Mainzi. Ayakuplata. Korizi ukuita ngokadhaa kwa inda. Nufara munabva kukosa. Namo totoziona ama next door. Amavitu kuseka. Udabhali. Unazoona alizora. Alizora muda. Alizora Sorry, yes. Saka ibi mna jabu mna mameki. Jabu. Salo. Oh. Bagulete kuya kuna salo. Arudya mari yese kulatsi. Baba diva. Ana masene lanzo. Ado mina lanzo akadzoka wana jini by force. Azojamuka blarizi. Autora kulanze yanga chijenera mbotau. Abona ku. Afara waudza kuti unozokarara nechigumbu nosvikaita mababa. Yaona kwatipa. Afara utaura. Inenge mawani. Badio utori pa mawani kayo. Nani? Nani ufore. Ona wena na. Oh. Amafesa ndikamboiti zvechifesi kuti ndione. Ndokiya yangu kuno kuma. Batipo. After Soraka high school. Oh. 2007 ndio utaona ngiziputa maoko. Ndio madeni bako nteto puta, ndio unaputa nenge chako. Utamavura moyo wako. Avura. Oyake kuneyo. Watisoi. Mavaregererawe. Chivaregerera iwo. Mavaregerera. Ore, wira ndiwo. Baba ichosika. Alo ngone posta risosi. Mazwalo. Tutenza kupona. Azidanga rebiyavura. Ndiyo ndivura. Ndanga rebiyavura. Saka chichi kuitika rizini yo kujamuka wako baba. Ayo, baba nanakanga unopona mpano. One bananzi mengere basi. Ayo. Udakala basi. Ane resi. Gara apa kana kagara. Amela ndiri kana banduda. Ayo. Pikiri mai. Akanga boripo. Abra ni. What is it? 2 is 3 is 4 yoji bayo. Sungira madara. What pikiri ji? My people. Akanga boripo aba. Badalo wani body. Pikiri mai. Toti uripo. Ausimu. Pikiri my body are people. Akanga boripo. It's 1, it's 2, it's 3, it's 4. Bana wangu Mimi madara. Mengazani koyeka kuzima dance. Ando mengazani koyeka mimi mambana. Koza kokarasika unoza. Asokete madara. Foundation yokutanga wakazvitanga zvemadance. Aya. Talking about sound. This one foundation. No foundation. Batipe. And foundation to the foundation they do it my foundation. Wachona. Grassroots. Yeah. On. Certain dream. Bana akazoro a bit more. Mira chititaura zve foundation because vane vanga matsaga ari kuingirend asikanyatsokuenda kuti sound system muZimbabwe yakatanga sei. Mpe machisi ambonong'ona mazino. Adambonong'ona hai voice ipe munhu machisi wasida kuzwa nyaya yefoundation. Fast. Hey, boss baba. Toothpick or something. Can I tell you twice? Kana mchairo. But not twice.
amembe nekababuleti aiwa titaure kafoundation memumusambana pamayo wanambana nguyo watizana chamba aiwa shama reason shama time yedu yakuita ichita shoma shama taure zvefoundation foundation chii chakatanga first sound in Zimbabwe vataurire kwati A1 havamboziva inonzi chitaura Africa A1 chi power chiani pawani chitemeri afanira kuziviswa agara munani muna third agara muna third aiwa ndipawa muna third handi jabi unozarama kana muna third jabi chaiwedu jabi the late where do the late the steroid let him rest in peace but vana mugara vakaziva kuti mbari yacho chi kudhara kwazvikatangira akayapa tangira papi Jabi akamuyi vatipe akatoko tarombidza mustairetomboketa chi kuti foundation zvikatangira zvemadhanzi ndazongouyawo ndindodzidziswa namadminox nabango zvinoridzwa so asi ndofarwa ziya foundation kwazvikatangira une fire yako but interview yaisi yako back to you again akabata bhia anobva hype aiwa yataure zvefoundation handina power chichi pane maspeakers like 200 we used to eat like thing anenge nemari aidya maputi mudanzi nebon banzi kawakati bodi kavambozviketa shona inondinetsa vadya boni nekadrink yonokwakapenga ona madhezi kamune aitakona yakati aitakona ichido yakati aitakona vatakona maipinda mazidumana shoma madhara acho aiwe saka dhanzi kwaigona kuyafana wakasiyana pamwacho dale imi akatanga muri vangani ngotaura waunoremember nemazita nani tishaman blazi waningrini waklasi vaibva uforeni madhezi achiwani madisco 45 aiwa iyo havaziva kuti anonzi madisco 45 anonzi ma12 inch vatisaisa kuti ichinzi disco 45 ina style and fashion and foundation yatakabuilda vanhu vakaona marobotsi osakangana marobotsi vatondakakawanda sereka ndonomapenga vaisipida nemusoro marobotsi vaita breakdancing wakati marobotsi kavanga vazive kuti chichokuta and then it was not easy kupinza rege chimuvanhu yaitirwa kupi baba yakatanga waidhabhu iri kupi matedi kupi eka vatipe kamatsaga pane mamwe aiwa kune mamwe matsaga atingada kutipiswa because atingandovabhaisa muna 30 ndokana munani saka vatipe kamatsaga vatipe the only second avenue in Zimbabwe after second muchauti and then kune highlands yes highlands kuna mushonga ndebvu amuchirahondo marani medu kunoti inini koze Thomas Mafumu vatipe kuti Thomas Mafumu aigara makona pani uchikopinda mnazata pakona imba yepakona havazvikete kamatsaga vatipeka vataurire matsaga dakamboyo mudhara uera mutipeka ava vadakwata
through ni ari kwate chief tisantora zvori gandanga varikanga ndiboma but chowari akamboronga na wadansiwa iboma chataura naye but yadzokera kusound notaurazinomupana wako because mbanama achatokuona ipapapa mutipewe mutaurire wega ndanda kutokuona papi mutaurire achatokuona mutomutaurira mira vanotedzana naye amainhiri ayuma everyday patonana vanonditi makadi amarowa ndosene mangwena amarowa oa saka ndati munini novanembomira kupfuura chimurobot munotinini mamatichi thomas mapfumo woti muvana dhumizwa kwebhora tanana nditsano zika but arimo kamwe vanhu vanozikanwa vanoita kuti raini ritekapawa wani munhu anogona kuziva kuti whisky inonzani kuti haisi whisky ifeki vamwe vacho vari kuisa kachasu mubhodhoro rejohn walker komamareza komakanzi mareza ariko but back shamwadi dzokera futi kuningi danzi shamwadi takuava danzi tazodai so bavazoyachi kachapika kakasipo kana pakatama danzi vazodide vataurire inini vazoyawo anajabi chichi endagrafaka motikari kugrafi wangu ndoyaitodhirivhara nana kusenzawo dheni kwena taimeidanzi saka ndadhirivha maspika chichi ndisinzi aubhadharwa inini because ndaisgrafta kwandiizanisira basa zvinonga zvabhadharachi vamwe less privilege during those days there saka zvanisira kwandinini nemupesi wangu mutape milton zinauleta dainza ndibhadharo but tandibo mudance from the heart vavazoitawo imwe kuti jabi got big for his boot saka wakamuita sei pakaita big for his boot jabi munomuti godfather aiwa ina ndimuti godfather ndori munhu mukuru unomuti godfather iwewe notinini jabiyo takaita dhansi kunzwa takaenda kudheni kwake sina farai farai ndiangati access to motor havakubvira kudharati mani mupana wangu saka titi unobhadharo jabiyo akataura chimwe sound tichimanga vokachambira sunga tichimanga tichiwacho dhobho tichimanga vakati chichama patwa ndeutora patwa vataurire and the sound yascratch jeri mubveti kamubveti ava rikangabhoika kairotinda futi kablack man patakangaribo amene jabi angarikuruka akakuruka jeri nemanananasisi mudhansi vatarodazi sound yajeri is now my sound jabi akauya muno marare muno zimbabwe muno asangana dombe akatonyengerwa bebi sisi vamweni